isusu kana titaura ka vamwana vanofunga kuti tiri kuita zvekudhakwa handitika tinoda kuti nyatso kuti takunzwisisa wawa uchinwiwa hatidi izvozvo because izvi zvichasvika mhiri kwamakungwa ina ndigare kuno ndogara kucanada kumberi kunokwirwa ndege 33 handiti saka makada kuti imi muri kunwa vana aiwa inzwai nyamboteererai monwa ka vanhu vanofunga kuti munhu akutaura zvekudhakwa tanga maita interview yenyu tozokutengerai pane chakaipa here pa handitika zvokuti makuda kuti mhanyira zvokuti makuda kunwa musina kuti jekesera nyaya yenyu yamafambira kuno handiti ndimauya mega aiwa ndinotenda nedzidziso yenyu changa ndinotenda tanda panyaya yemadzimba kuti udzimba ndoona ndadonzwisisa kuti zvine zvimwe zvinhu zvazvinoreva vaira nyati vanotobatirawo padenga kuchiita madzimba because ndanzwa munozviita dzimba muchiyera futi so handisina hangu kunyanya kudzikadzika naye vaira nyati pakuti ndakanga ndakangoziva varivo vanozviita vana dzimba ndosei maona ndabvunza ndichiti pamakanzwa kutaura kwakadaro imi muine zivo yekutaura ikoko neimwe nzira maifanira kuvhunza kuti zvarevei kuti dzimbawo zvamuri kuzvitaura iye nananyati ava vananyati mai taakuna nanyati vanenge vachizvitero ndo varidzive venyika saka nini udzimba hwavo hwanga husina kundiremera naizvo saka ndichinzwa futi muvera shoko futi ari kuzviita futi dzimbawe ndauda uchipindura zvakanaka ndichipembedza kadova kari kumisirwa pasi panguva yatiri zimbabwe inhangaruvazhe kuvaira soko chiri chikonzero chekuwanikwa tiine zitateguru redu rinonzi murenga anova ndiye zitateguru rakaumba dare rechimurenga zvichireva kuti dare rekudziva nhaka kuti irege kuchachurwa irege kuparadzwa zvoreva kuti idare rakarongeka rakaita kuti bveni rive nenhodzi rakunge munhu kana ukatarisa bveni nhasi riri mugomo hatina kusiyana maoko rine minwe mishanu nezvanza nemakumbo nechimiro asi kana taakuzviisa pamweya padare mweya wedare ukapfeka munhu uchinzi mweya wevaira soko wedare revaira soko mweya unokwanisa kuona zviri kure zvisati zvasvika mukati menyika zviine chimisikidzo chinofananidzirwa gomo rekuti kana wari kwira unoona zviri kure zvisingaonekwe neari pasi pegomo zvoreva kuti fananidziro iyoyo mukaibata-bata inokupai dare raana mutanga kugara mazitateguru ana murenga ana mwari munyerere kana mukanzwa kunzi kwasvosve zvinoreva kasvosve kadukuduku kanokwanisa kuisa nzou ichiwira pasi asi hazvina kurongwa nenjere dzevanhu zvakarongwa nenjere dzedare zvichibva kumuchangamiri wedare anova musikamadzinza nyadenga anova ndiye akatipa chivanhu chedu kuti uve musimboti kune mwana woga woga uve musimboti kumachembere munyatso wamai wega wega vakwanise kudzidzisa mwana wavo zvine chekuita nemangwana baba vadzidzisewo kumatare vanakomana zvine chekuita nemangwana kuti tirege kuwanikwa tichiondomokerwa nerusvingo zvichireva kuti rusvingo chikomberedzo chetsika chakaumbiridza munhu nemunhu ane dzinza rake nemudzimu wake wedzinza kuti achengete chinobva kumudzimu iwoyo achengete chinobva kudare iroro achengete chinobva kumweya iwoyo agoona zvakanaka zviri mukati metsika dzemanamatiro edu atinoti kuteura pasi kana kuti nheuro dzepasi miteuro inoitwa pasi kana tichiti kuteura pasi fananidziro ndingaiteredzera nechichi izvozvo ndo zvandisi kuda aiwa ndisida kumwa aiwa kufananidzira kuteura pasi mati muri mukaranga tikatora gate kana kuti tikatora gate inenge hari ka tikatora hari tikadira mashushu kana madoro edu echivanhu chedu tikateurira pasi tikadira pasi ndo kwatinoti kuteura pasi asi mukati mekuteura pasi imomo mune tsika dzine hochekoche inofambidzana nechimiro chimwe chete ichocho kuombera kuteura kuenda pamuchakata tichinogwada muchakata muhacha ndo muti mumwe chete wokutanga wakaumbiridzwa nematateguru pachiremera chematare wakasanangurika kumatateguru edu pachiremera chematare chekuti kana zvaoma
vainombera pamuchakata kana kuti pamuhacha. Mhinduro dzezvavanochemera dzobva dzauya. Kana kuri kuda kudya paiuya sadza rezviyo, sadza rerukweza, sadza remapfunde, vodya vari pamuchakata. Zvovaratidza kuti ndo chimiro chakazonzi nevangerezi mana from heaven. Asi isu hatitauri tichidero, tinoti uyereswa hwakakumikidzwa kumadzitateguru edu naNyadenga, kuti tikwanisewo kuziva kuti pamusimboti wetsika dzedu dzechivanhu pane chakanaka chiripo chakamirira isusu vanhu vatema kuti tiwanikwe tichirarama zvakanaka. Okay. Saka naimi mukuti mimi vana Mukanya ana Nyati Madzimbawo ko vana Dhewa pavanotodeketera mutupo wavo vantori ndo Madzimbawo nevenyika varidzi verusvingo. Handizivi kuti ipapo mungakwanisa kupapatsanura mbiri. Iye handini ndataura zvanyati, ataura zvanyati zvisawira ari pedyo. Pana ana soko penyu ipapo Soko naMoyo, chimisikidzo cheZimbabwe chinokwanisa kududzirika pakati pedu. Chiri chikonzero chekuti tikatora tsvimbo yeMatare, pane chimisikidzo che12 chatinowanikwa tiine umambo hwe12 hwakatanga kuvarurirwa parusvingo. Dzitateguru redu Murenga paakabva kuTanganyika kuruswa vachiyambuka nyanza Zambezi kusvikira vapindawo mukati menyika yechipikirwa inova nyika ino yeZimbabwe kubva kuTanzania, vakakwanisa kutungamirirwa nehungwe inonzi Shiri Chena, maoko mavi chitapatira chatigwe chasura. Tinova ndo dare rakapa munongedzo wekuti endai kurusvingo kuZimbabwe munomira ikoko. Kuenda kwakaita mateteguru edu achinomira paZimbabwe, vakanga vaona mucherechedzo wechaivatungamirira inova shiri yaivatungamirira, ikanovaratidza yakanomhara pamusoro peruware, vakabva vamirawo saizvozvo. Mhepo yakanga ichitaura mashoko kuti shiri yati zvakati, shiri iri kuti itai zvakati. Ndo pakatanga kutora munhu akatanga kunhonga dombo, akanga ari Muera Moyo Murozi, achinonzi chinhonga dombo utaura kuti munongedzo uye rwendo rwenyu wakuperera pano, dombo ndiro riri bvaranzi dzii neMurozvi kumavaranda Dhewa vapauchirwa nana Mukanya. Zvikanzi ndo dare rine musimboti wemunhu wese achauya nemutupo wake, achauya nedzinza rake, achauya pano achiisawo dombo rake rimwe chete, dombo rake rimwe chete, dombo rake rimwe chete, kusvika paita denderedzwa rematombo kubva rwanzi rwarusvingo yaZimbabwe, kureva kuti maane umambo hwokuyanana pamadzinza enyu, kuyanana mutsika dzenyu, kuyanana munyika yenyu, muchikudza mhondoro mweya mukuru wakupai dzidziso idzodzo. Saka umambo hwanga hwakanangana nevarozvi nana Dhewa akazinga uchinzi ndiye haane umambo apo ndiani? ndo vakatunga Ndivana Suku here? Vana Dhewa here? Ndivanani? Akanga aine umambo ihwohwo hweunhaririri hwechirindiro ndana Soko, asi akapuhwa dombo rekuti atange kudzika rwoko Muera Moyo. Saka ndo vakatanga kunzi Madzimbawe. Zimbabwe sort of Great Zimbabwe. Great Zimbabwe. Saka kana muchitaura ndakunzwai zvangu ndakateerera ndakuti mutijekesera apo mati Murenga. Murenga munhu, mudzimu, shavi chii? Murenga chitateguru. Nditateguru. Right. Vakanga vakasutswa nemweya. Right. Chitateguru ichi mati Mukanya. Hongu. Thomas Mapfumo anozviti Mukanya. Hongu. Saka zvikutaura kuti vanhu vakatafanisa naThomas Mapfumo ndokudzinza kwavo, because Thomas Mapfumo aimba music yekuti achiti Chimurenga music. Saka zvikureva kuti pamwe anozivawo zvaanoziva nai. Ndingangotorawo sekudaro ndisingazopindiwo mupfungwawo dzekuziva kwake kuti zvakamirawo sei, asi semubvunziro wamuri kuita ndingangozvitoredzera nekudaro kuti azofemerwa, kana kuri kwekuti akafemerwa dare rimwe chete kuvaira Soko ramurenga kusoti pazonzi Chimurenga zvafanira kungonzi Chimudhara handiti? Aiwa kwete, tijekesereipa Murenga anga ari 1. Chimurenga zvanga zvakubata-bata munhu wese ane mutupo iwoyo wekuti vaira Soko. Pakanga pane kuwirirana padare raMurenga
kuwirirana kwakaitwa padare ramurenga yakabva yanzi chimurenga idare remashiripiti, dare rezvishamiso, dare rezvinoshamisa zvakakwanisa kunge zvaakuitika mukati medare iroro zvichimisikidza chiremera nemusimboti wedare iroro kana kuti udzamu hwedare iroro rakauya namurenga mukati medzimbabwe achibva guruswa Tanganyika kwakatangira nyika kwakatangira tsika dzenyika inova nyika yemunhu mutema ane ganda ndokutanzania hongo Tanganyika. Saka honde yedu yechimurenga iyi yakabva padare yamurenga. Murenga paakataura padare rake ndopakazonzi idare rachimurenga. Idare rechimurenga. Chimurenga. Paranga rakunzi rechimurenga manje ranga radare reshiripiti. Rezvishamiso reminana remashiripiti rakazozvara mwana anonzi Chaminuka. Akanga achizonzi pakuzvarwa kwake munhu akapfekwa nemhepo iyo ainzi pasi pamire. Pasi pamira. Pasi pamira. Pasi pamira. Ndikupanzwisisa ipapo mera chimbodai